Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Party Twice tukudzanya dzese dzikuitika social media. Ndomatimana ose enyika tenge tichikuunzirai panapa atimiri chenyu chete kugara masubscribe, molike, mocomment, motiudzirawo kana kuti motiudzawo mafungiro enyu mucomment section atite. Nhasi boys wanya itika boys kukadoma boys. Kadoma boys, mana boys, pakaipa. Yaitika boys yaitika boys, it's real boys. Anomakona mafotos acho andaisa apo, it's real boys. Munyika muri kuitwa zvinhu zvakasiyana. Zvinonyadzisa, zvinosekesa, zvinokatyamadza andi. Boys pakaipa pane boys. Pane boys murume abatwa boys. Echilaza mukadzi wemunhu boys, echilaza mukadzi wemunhu musango mamune chitoilet achiri muchibhuya toilet boys ndo mabatwa boys boys azo ningirena atorwa nevanhu boys andi makona iyi foto yacho boys man ngatisadaro boys akatsiyana nevakadzi vevanhu ati its bad gentleman kana wazobatwa boys zvinonyadzisa anombaona pesa vakurohwa boys vakurohwa wese vakurohwa neshamu vachitendereka boys apo wapfekedzwa mapendi manje uchitendereka nharaunda yese boys uchitendereka nharaunda yese uchirohwa apa wakapfeka mabhurugwa boys apa mukadzi wemunhu wacho apa ane nhumbu boys akatswazodaro ati saka tiudzewo mafungiro enyu nenyaya iyi boys kuti munofunga chii nyaya yaitika boys mafungiro enyu tikumada mucomment section ngaibvire comment section saka comment section ngaibvira. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.